Hello baba Makadi. Baba Makadi. Tiripo ndinonzi Elizabeth Oxley Media TV. Saka ndanga ndati vanhu vanga vakubvunza kuti ko nyaya Munyaradzi akazoita sei, avigwa here. Saka ndati aiwa rega ndibate sekuru vake ndinzwe kuti ko zvino nyaya yacho yava papi. Alright. Kana kuvigwa izvozvi ndinotowe padare ranga tinaro takasangana kwekwe dispo na DA na kwekwe chifingelele na DA wegokwe dispo wegokwe ndandiri padare redu takundana Munyaradzi haana kuvigwa. Munyaradzi anoda mapatsa ake mukati menyaya dzechivanhu. Saka vanjelele vazopa decision yekuti vanoda kugara hasaiti nemhuri yekwamvurumu votseketudza voona kuti nyaya yacho imire sei. But isusu tichifoseredzwa kuti titore Munyaradzi tinoudza. Saka ini ndaramba ndichiti handikwanisi kubata mabhizinesi. Saka Munyaradzi haisi hamuna nokupa nokumuzvara ropa rakazarika nderevatorwa kwandiri. Saka ndozokundana ipapo nekuti neSaturday togara saiti navanjelele izvozvi dare rapera pane 30 minutes rapera patiri panapo. Okay. Anga achikumanikidzai kuti chingovigai Munyaradzi ndiani? Hello, anga achikumanikidzai kuti chingovigai ndiani? Vanga vachitaura izvozvo ndidispo wekwekwe achiti mufanira kuti muvige because manesi nene vari kukomplena kuti muchipatara mune sound yekamwe yakasina kuita. Otherwise kamwe aka vanenge akuti ndikamunyaradzi plus akambonotora 9 days akagara pamusha pemunhu. Saka anga achifanira kuti avigwe. Ndakonana nawo mwana wamai yangu handidi kunyepa. Ndaramba ndikati ine handikwanisi kubata magetsi. Vabva vapostponda meeting yacho yaitwa kusvika pakupa decision yekuti isusu tosangana vemhuri yekwamvurumu navanjelere on Saturday mumusha mekwamvurumu. Okay. Pamaita meeting iyi mhuri yekwakanzi ndokwakaurayiwa Munyaradzi vakanga varipo here? Mhuri yekwakanzi ndokwakaurayiwa mukomana uko. Vanga vasipo, hatina vataona. Taona mapurisa nezvigaro zvavo, kozoita madha yekukwekwe nekugokwe ndo vange varipo nemadzishe, asi ishe Samambo anga asipo. Okay. Ndanzwa muchitaura zvekuti vanhu vekumochari vari kuti kwakuita kamweya vari kufungidzira ndekamunyaradzi. Imimi semhuri makamboenda here kumochari mazuva esaya kuti munoona kuti zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi here? Isu hatina kusvikako because vanga vachimboda kutifoseredza kuti tisvike kwekwe titore mutumbi tiende nawo kupostmortem yeHarare. Tikaona kuti feki vari kuda kutimanidzira kuti titore mutumbi iwo chikomplena mapatsa awo tikasaendako. Saka nhasi ndopavatozouya vakutaura isu vachiti titore mutumbi tinoidza kavashandire. Saka vasendere akatigai ndimbotaura nemhuri Saturday akubachiperera nyaya ipamo. Asi imi makagamuchira here kana kuti makagadzirira here kuti maybe pamuchaita meeting chifa chati ngatichingoitei kuti mutumbi waMunyaradzi uzorore, muchazvigamuchira here decision iyoyo? Aiwa, ini ndopedzisira kumayo ndichiti isusu hatigamuchiri izvozvo. Ndatovaudza ndikati isu hatigamuchiri kuti Munyaradzi timuvige. Hatina rudzi naye isusu. Oroizi mudare remusi Saturday rikaitwa hakuna solution inenge ichitaura kuti isusu tiri kuzoviga Munyaradzi. Isusu tinotevera mumashure maMunyaradzi sokutaura kwaakaita from the day go. Saka iko zvino hapana atauya here achiti nyaya iyi yanetsa, inini ndine ruoko panyaya iyi? Hakuna atauya. Zvinozvi nhasi pameeting yanga tinayo mapurisa ekuti takaongorora bhodhi yemufi hakuna kana mapatsa akatorwa.
saka isusu hatikwanisi kuziva because isu hatiiti basa rake isu vekwamvurumu hatiiti basa rekuvheta nyama dzemunhu kuti dzakafanidze but mweya uri kutaura ndonotiudza kuti mapatsa ake akashota saka ivo vanotaura kuti akakwana isusu hatina basa ratinoziva ratinoita pazviri tinotevera mweya uri kutaura kuti mapatsa akashota. Saka vari kuti ivo vakazoongorora vakaona mapatsa vari kuti ivo akakwana pavakamubveta vachitarira vari kuti mapatsa akakwana asi nyama ndoyanga yaora kuti itwe postmortem saka izvi hazvikwanisi kutenderana nazvo because mweya ndiwo uri kuti mapatsa akashota. Okay, ko pane pamakambotsanangura mukati muri kwakaurayiwa kwakakanosiyiwa chitunha vakati nzi ivo vachafanira kuya nemombe nembudzi dzichaitwa muriwo kumhuri kwamvurumu. Zvakazoitika saizvozvo here? Hakuna zvakadero kubva padhii racho remisi yatakaita iyo kusvika pari nhasi hakuna chatakaona. Mbudzi dzacho nemombe yacho zvaifanira kuisiwa muriwo hakuna chakatomboona kusvikira nhasi. Yanhasi. Okay. Ko mabhizinesimeni maviri amaitaura musuya patakapedzera kuita interview mukati vakutogara vakachengetedza vana vakanga vatumwa kuti vauraye munyaradzi. Mapurisa akazombokwanisa here kutresa mabhizinesimeni aya? Tichitaura navo padhera nhasi hakuna kana action yakadero. Vanoti ivo pamadhei vekutanga vakavatora vana vacho vakanga vabatwa kuarea yekwekwe vakavavheta vakavarova asi hapuresa akabuda ndo ripoti panhasi. Okay, saka iko zvino semhuri mangomirira kuti musi weSaturday ukwani muite dare iri munzwe kuti way forward ndeipi? Aiwa, kana tasangana neSaturday tichange takaungana mhuri yese mativi mana enyika ose vairadhuwe vari vekwamvurumu. Handioni because solution iripo yekwadhuwe hapana action yavanombotora kuti vangaviga munyaradzi. Hakumboviga kana vachida kuviga ivo mapurisa vachanoviga vakabatana nemabhanditi kana kuti vakabatana nani. Isu hatina kana ruoko rwatinoisapo. Ndatovaudza padare kuti ina handikwanisi kubata magetsi ndiri munhu ndiri mupenyu ndakadai monditi bata magetsi ndobata handitendi kuzviuraya ndo patapedzisira tisaura. Okay, patakambotaura nempai mazuva mashoma apfuura makatsanangura mukati hatisi kuziva kuti postmortem yakauya here kuzoitwa kuHarare nekuti mise mhuri makati hatisi kuzouya kuzoita postmortem chatiri kuda mapatsi. Makazofonerwa here muchiudzwa kuti tauya kuHarare kana kuti hatina kuzokwanisa kuuya? Hakuna zvakaitika. Postmortem yekuHarare yanga iri yeforce matter yekuti ndikaenda kukwekwe nini pachaita drive yekuti kone mota igoenda kugokwe kuchidoma inoviga munyaradzi kusvikira nanhasi havana kumbotifonera kusvikira tasangana dare ranhasi. Okay, saka iko zvino semhuri mashoko enyu ndeyekuti kudii? Takatarisana nemeeting yaitwa nhasi magutsikana here nedecision yatorwa kana kuti? Aiwa, pameeting yaitwa nhasi isusu mhuri yekwamvurumu hakuna zvatinochinja isusu tiri kungoramba tichiti isusu tinongoramba takadero because tiri kutevera muvi anoda mapatsa ake origini mapurisa achiti mapatsa ake anga akakwana but seiko mhepo ichiti mapatsa angu haana kukwana tingatora temperature here pamhepo. Aiwa, tinotenda baba. Musi wechishanu wacho kana kuti musi weSaturday tichakufonerai zvakare tonzwa kuti padare ramunenge mazoita kana kuti pameeting yamuchaita naChief Njelele ndezvipi zvamunenge mawirirana kuti moviga here kana kuti moramba makatsika kuti isusu semhuri yekwamvurumu tiri kuda mapatsi emwana wedu. Aiwa, ndinotenda mwana wamai kana uchidero. Paunondifonera ndine ndichikuudza zvinge zvarongeka padare racho musi weSaturday. Okay baba, maita basi.
tinotenda. Okay, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ava ndisekuru Mvurumu vakafirwa kana kuti vakarasikirwa nemuzukuru wavo munyaradzi wekugokwe uko. Tanga tichitresa nyaya yacho, iko zvino tasvika pakuti vazogara pasi naMambo Njelele nedzimwe mhuri kuti vanzwisise kuti iko zvino ndepi way forward yavangaite, kuti mutumbi vovigwa here kana kuti. Asiwo vari kuti semhuri hatisi kuzokwanisa kuviga mutumbi nekuti chatiri kuda mapatsi emwana wedu kuti ave akakwana. Asiwo chipatara chekwekwe chiri kuti aiwasvi mutumbi wenyu unenge wakubuditsa mweya usiririwo, madii mauya matora maviga. Mapuriso ari kuti patakatarisa takaona kuti mwana wenyu kana kuti mutumbi wamunyaradzi mapatsi ese aripo, torai muvige. Ivo vari kuti hatisi kuzoviga kusvika tagutsikana mwana wedu ataura zvakare kuti mapatsi angu akakwana. Tichizonzwa update musi weSaturday kuti vanenge vawirirana kuti chii naChief Njelele. Zita ndiElizabeth Nyagwe, muri pano paSly Media TV. Maita basa baba. Thank you.